Zimbabwe ndadzoka zvekare zvatanga manje telefriend to telefriend kuti kuli handizi online zvinhu zviya zvatanga kuitika news dzatanga kunayeko zvinezvi tiri kungoti maswera sei kwamungadaro muri kumativi mana enyika kwese ikokoko chaita kuti ndiwe panapa iko zvinezvi because I was on my own ndichitozvitraina ndichitoita zvangu and then vanangonzwa nhau iri panapa. President Emmerson Mnangagwa has left for South Africa, Pretoria, for high-level talks aimed at strengthening Zimbabwe-South Africa cooperation in trade, energy, cross-border infrastructure, and regional security. Mnangagwa will attend the 4th session of the Zimbabwe-South Africa Bi-National Commission with Vice President Constantino Chiwenga serving as acting president during his absence. Vachiwenga ndo vasara vakabata chigaro. Team rere ari kuti vachiwenga varoda kupinda next week watu garai mafambira kanyaya dzacho faster tinzwa kuti moga ndonguwa kai yekuti mumudzi mdala chitora kandi watosiwa wakagara pachigaro kudhara unongovhara maborders wototi uyu achizodzoke. That is kana zvichinge zvichizokwanisa kumeka sense kana zvichikwanisa kunge zvichizoitika maitikiro iwayo meno tinenge tichazongoona. But aumana chinhu chiri kundinetsa ndechekuti zvoni kuramba munhu achangodzoka mujoza muno mpaka nechidistance kajoza nekariba nekupi kune makilometers akawanda because boat area ndiri kunzwa nyaya idzi mburi yezimbabwe riri kunzi so far number yevanhu vakafa yasvika pa 97. Amana kuona number yakusvika pa 97 and the funny thing ndeyekuti reader yacho inoshanda iri under president's office saka kuri kuti ibhoti raMnangagwa rakakauraya vanhu vanodarika 97 like the way izvo so pana vanhu vari kuzvitaura kuti ibhoti rake boss they are afraid kuti vazvitaura kuti bhoti nderaMnangagwa asi vanoda kumhanyira kuti state land belongs to the state and the state mukuru wayo ndiani president aripo ndiani ndiMnangagwa saka the land yese munyika ndiyaMnangagwa what zvavanenge vachingotaura zvezvia vandepa bhoti apa reader iri under president's office ngatitaurei kuti nderani bhoti hamusida kutaura menoti munenge muchifunga dzipi nyaya dziripo. But anyway zvinongowanika tichazoonesana kuti zvichange zvakamira sei because pamwe ndo vanhu vacho zvamungoriwo. Ndiri kunzwa imwe nyaya panapa muri yeZimbabwe mwanasikana muroora apiwa bail. President Emmerson Mnangagwa's daughter-in-law Sitadiwa Tafire Nyika has been granted $1,000 bail after successfully challenging a magistrate's decision to keep her in custody. Tafire Nyika and her uncle Isaac Arab Zimbabwe each granted $1,000 bail by High Court Judge Justice Pisirai Kwenda in Harare on Thursday. Mamirira akaita zvinhu zvacho hatichange tichizoonesana zvichange zvizodii because the pair appeared on August 13 decision denying them bail with the High Court allowing the appeal by consent. Jayanga aripo kande kuti vanzoni vana they are danger to the community because zvinhu zvavari kutotengesa zvacho ka vanotengesa zvinhu zvinotoshama maningi madrugs ashandisa kunona malawiko unenge wapisa baba unenge wakutyisa saka ari kunzi uyu haana chekuofa musociety tomudii chaatokwanisa kuofa musociety chii kudadada dengwana wabudagagwa ndo zvaangwanisa kunge achingoningirikeni. I know kuti imwe language inogona ngesiri kukufadza but ndo zvazvirika meno kuti mimi ndoti taura zvakati ndanzwa umwe achiti taura rako anenge rough ameno kana ndiri rough munondiudza kuti kule ndidzora kuti ngotaura rough but kana zvingori zvonya yacho zvaingori handizivo munobva matidzidzisa kuti tofanira kunge tichizozvitaura matauriro api because aya amen. Right, tichibva ipapo tinotonesane pane zvimwe zvinhu zvekutaurwa nemumwe munhu ari panapo but muri yeZimbabwe let me make this clear vanhasi munhu isina kuda kundisendera audio make sure audio rako riri clear I mean handidi usendera audio pane noise pekuti radio ikwacha uri muroad zvinhu zvese zvine musoro zvinogarirwa pasi kana kuti woendawo pane sina mhepo handiti kuti vanhu vakwanise kunge vachinzwa. I think this is the last warning kune maZimbabweans vese vanongada kuzosenda maaudio zvinhu zvenyu ngazvivewo zviri clean tinzwewo chinhu chinonzwika munhu clean TV inoteererwa mundege mumarange rover mumabenz munhu anoti munhu akagara ari muofisi yake achinzwa zvimwe zvinhu zvinonakidza otanga kunzwa ndakanda audio rako uchiti kwacha kana kuti uchisenda audio rako uchidya aiwa hakuna kudaro kumana chimwe zvacho ngatingoti respect wachivhitivhiti ndechevanhu but kunozoti ndiri kusabotecha mamwe maaudio zenyu because ndozonzwa wamwe ndanzwa wamwe wachipopoto haasi kuisa zvinhu zvedu paplatform mazuva ano ari kuvhaira handisi kuvhaira itai zvinhu zviri clear ndokara ndichikutaurirai ende ndoda zvinhu zvakarongeka ndozongopedza
inini zvandangooneka ngunzwa noise kungoplaya udhira kombicha ngunzwa noise skip takutinda pana next because you're not serious kana kuti serious unoita zvitiro zvinhu zvako serious kana kuti buda umbonye tambodya uda dei come on shinzwa zvekutaurwa apa nyaya yema-formal settlement akatorwa 2000 kulendi. Ma-formal settlement akatorwa 2000 kulendi. It was a criminality and barbarian and stupid story. Because if was taking a land reform in a right way, Zimbabwe not supposed to be the way it is now. Supposed to be far to development. If we can go beyond of the story, fair range madarika mukabuda muchiredi makatarira kona save kona na 40 pa fair range apo majaradha vanhu vaisi ukatobvunza zvemajaradha changoisa odie vanotokodza kuti majaradha vanhu fele akafurwa achiverenga nharo dzomunda kuvillage muganhu wevillage 6 ne5 anditi muganhu wevillage 6 ne5 2000 muna October, if I'm not mistaken, August, September, October, somewhere there. Fele nodi akabhadhara mombe dzinokwana kuita 26 27 yakaurayiwa kadyiwa ipapo. Fele uya kuti atovigwa majaradha atokumbira baba vake. Unoziva here kuti Fele akatozofa nemamwe mapurisa afawo aurayiwa nababa vacho. Vapikisa nharo dzokuti turai mwana wenyu zvikanzi kana uchida kubata iwewe ubata iwewe. Ini handibati kana ndisati ndaripirwa mombe nemurungu une vanhu vakauraya vana vangu mwana wangu. Mupurisa akaita nharo akabata chitunha chaFelix akaumira ipapo. Hakuna usingazvizivi zvendotaura. Ndanditaura zvinhu zvomubhuku kanyi. Ndanditaura zvinhu zvokunjamuka. Saka the whole criminality system, ZANU-PF, what he did use to rule Zimbabwe and to control Zimbabweans and to control minerals and to control citizens and to control every department in the country. They are taking the strategic to use the state security agents, CIO. That's why you can hear them. They have some different, about 10 to 12 names. But all of them, they are state of security agents. Why they are giving you the different names and different, something like an organization. But they are ones, those people. Vanoitira kuti iwo ukabatwa uri kudepartment rako vanoti unoshandira nhingi. It's not under ZANU-PF, not working under ZANU-PF. Vanoti wanga achizviitira tunhu twake. There is nothing to do with ZANU-PF. Sezvakaitwa Kudzai Saruvaka. Kudzai Saruvaka afurwa. Kudzai Saruvaka afa. ZANU-PF yose yakaisa ziso ipapo. Because Kudzai Saruvaka, it was a state secret of agents. Ndiye akakonzera kuti madzibaba veshanduko vapinde mujere. But aita sokuti iye anozvishanda. Ini chandakadzidziswa kuZANU-PF ndechokuti chandakadzidza kuZANU-PF ndechokuti vakakupa basa rokuti uite vanokuudza kuti basa iri iwe unongofora mari yako.
But you must be careful. If something happened, went wrong to your side there, you can never tell anyone to say, I was working under ZANU-PF. If you can go beyond of the story of ZANU-PF, you coming through to the power with the criminality. You use Opamu Chinguri, that lady. That's why Opamu Chinguri, Chris Mchangwa, ZANU-PF, they don't want to release them because they know they still have a power and the knowledge, everything, what was happening in the time of the ZANU-PF to come through to the power of ZANU to rule Zimbabwe. Because they are coming to the power to rule Zimbabwe, they are using those people to hijacking the power from Josiah Magamba Tongogara. Josiah Magamba Tongogara, it was Ndebele. It was Ndebele. So, which means from 1980, the power shift was supposed to be shifting from the white people to go to the Ndebele people. That's why you can see even the Ndebele people, they are starting to speaking louder. They want to shut them the mouth, to kill and arrest them. It was a purpose to do the Gukura Wind, to try to silencing all the Ndebele people with the Gukura Wind. But still, people, they are still anger and they have a questioning about that. ZANU-PF vakaona kuti tirege kuti Muchinguri tikipe Josiah Magamba Tongogara pa ground is alive. We cannot win to rule this country because the Ndebele people can have more power than Shona people. Even now, do you know the Ndebele people, they have more power than Shona people? Because they know they are right. Even in other end, Mnangagwa no kudota andisi mukaranga. Uya Ndebele matebele Banana Daru kekame mission shinda pose kunonuko. Kunana nana denge yese denge sichinda wana madziva dondo sesezi. Vanhu vaiva rurimi rwavo rwakarerekera kuchiNdebele. Chibvapo tichinda kunana chachacha gweru zvese zvichinda zvakadai. Vose vanana Linux mines, they are Ndebele people. Shishabani say they are Ndebele people. They are closer to the Ndebele people, but they are speaking Shona, but they are not real Shona. They are speaking Ndebele.